picture quality yakamira sei nekuti kune darkness kana picture quality iri right aiwa munotiudza toendera mberi, asi kana yakashata aiwa ka tinobva tangomira. Kazuwai mhoroi makadini lunjani uti kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe tiri nzvimbo ino yechiredzi, tiri kuchiredzi. Sekutaura kwatakaita, sekuvimbisa kwatakaita kuti aiwa mhuri yeZimbabwe tichange tichimhanyaka neTomstory kwaMatavire. Saka nhasi ndo nhau yatainga kuti katiyerese Tomstory tiri kuna Dr. Love zoro rakamurugare akararawo kapa mba yakanaka. Iye munondipasa manyemwe kuYouTube vakomana, ndambozva kuti vakawanda kudai here. Takatiri paFacebook tine vanhu vashoma asi mauya neuwandu hwenyu, titambire mwauya kwedu. Mune Zimbabwe takavimbisa isusu kuti tichange tichitakura Tombstone raDr. Love Paul Matavire. Takakuudzai kuti rakagadzirwa kudhara, chasara ndechekuendesa kumba kwavo. Naizvo nhasi ndo pataswera pamba pamatavire, but kutaura kuno taamuchiredzi. Tichadzokera mangwana ndo patichakupai nhau yeTombstone. Asi chatingade kukuudza ndechekuti patakasvika pamba the late Dr. Love takasangana naGogo munovaziva, avade zvemafanizi. Gogo vaipopota hanzizvo vanhu makasiya mapromisa kuti muchandicherera mvura chibhorani pano chikoripi, makati muchavakisa imba yacho iripi. Nanhasi ndiri kungonaiona, nhasi chando chinongouya chichindizvambura pamadiro. Saka ndirwo here rubatsiro rwamaitaura kuti muri kuda kundipa mhuri yeZimbabwe. Zvakanzi zvakare naGogo, nhau yandinayo yatoda kuti takuzivisai mhuri yeZimbabwe inhau yosuwisa. Sekuru Matavire, baba vaPaul Matavire, avachione, is now blind. Manga muzviziva here zvakare kuti baba vaPaul Matavire vange vaine vakadzi 6, tinoti vange nekuti havachisipo vese 6. Imwe nhau zvakare yatoda kukuzivisai ndeyekuti tiri kukupai story tinoda kumbokurukura kana baba vaPaul Matavire. Paipai takataura naGogo. Saka zvaGogo zvakwana, tinoda kumbonzwawo kuna baba vaPaul Matavire. Uyezve chimwe chatisina kunge takuzivisai ndechekuti baba vaPaul Matavire havasi kugara kumba kwa Matavire kwekwe kuri kugara Gogo tapata ndatone gore ndisati ndaonana nemurume wangu acho. Aiwa, patichakupai story chatapirirwa nekuti iri lost kid come home embrace. Mukamboona here mbere dzichagana. Iwe kwete zvenyu zvamazuva ano zvamunoda kutiitira izvi. Nhau imwe yatinayo, hurukuro yatinayo nasekuru vaMatavire vachitaura nepamusoro pe-the late Dr. Love. Timbonzwawo kuti vaitambira sei mimhanzi yemwana wavo, vainzwawo sei. Asi pandakangosipakwa chete ndepekuti
ndakabvunza kuti sekuru, ndikapi kafavorite song kenyu? Zvikanzi ndiri mujere pamba pangu ndiyapika mina. Ndikasei mafarira kamboika kunai sekuru. Zvikanzi atiri kuita tichiedza kutsvaga light because hey, poor light plus foni yataakushandisa nezvaisiyo foni yatanga tichishandisa pafacebook. Pafacebook tanga tiine foni yanga iri nani, iyoyo foni yacho manje haisi connected account yeDrewmas Media. This old mwaora tata matatu tifo foni ndo yatiri kushandisa, saka iri kutipa poor picture quality. Saka ndapfeka mashedzi kudai so nekuti kana ndakatovhenekwa futi maziso acho anenge achitoita achirwadza. Kunana sekuru maprofita ese pashaya agona kuramba maziso angu ari kuramba achirwadza. Naizvozvo ndosaka ndakuita ndichikanda mashedzi. Tataura kana uya sekuru Matavire, ndo imwe nyaya dzatinadzo. Tikati zvakare mwedzi uno mwedzi wokuzadzikisa zvatakapromisa kuti tichange tichiita. Takataura isu kuti tinoda kuisa tombstone, naizvozvo riri mukati panguva ino yatiri kutaura nezvayo. I'm sure kuti tombstone ratoita zvakanaka kare. I'm sure kuti vanhu vatasiya ikoko vatopedza right. Saka mangwana tichikupai nhau, asi tanga yedu takupai nhau yasekuru, then tozoenda kunhau yetombstone mashure. Saka ndo two stories dzandoda kuti mugare matotarisira kwadziri. Right, kunokwatiri zvakare andiko kuna Rowai, mhandara Rowai yokutorwa nenjuzu for 40 years. Tarisirai zvakare update. Hatitambi nebasa, tinokupai zvazviri, hatisvikirwe, tinosvika 10. Imwe nhau yamunofanira kunge muchitarisira zvakare ndevaya vekutorwa kwe46 years, mumwe akatorwa 11 years. Njuzu dzatakambokupai mapicture adzo ayaya. Saka tiri kuuya nayo full story tichikuudzai kuti zvapapi vakutaura here, vakatodzokera here kumvura, zvakamira sei. Tatizvo mwedzi uno ndokuzadzikisa zvivimbiso. Usati wapera mwedzi uyu, mwedzi wapera uyu, kana muchiri kutondera, takataura nhau yemauche. Takafara zvikuru tichisapotwa, tikakwanisa kuendesa mauche kumhuri yekunyanga yekufamba netsoka. Vakabatsira, tinoti aiwa, Mwari awedzere pakatapudzwa. Naizvozvoka ndo imwe yenhau yatingati yebudiriro, development yakaitika mushure mekunge vanhu vanzwoka paDrewmas Media. Aiwa, makanyanya ndimi munotitsigira. Ndo imwe yenhau yakaitika yatiri kuti tiri kuzadzikisa. Imwe nhau yatinayo zvakare ndevakomana veCounseling Boys. Takakuudzai kuti Counseling Boys yakupinda mastudios. Takakuudzai kuti Counseling Boys yabva kunyanga taanawo muHarare. Kutaura chokwadi taane mwedzi kwana kuita almost 6 ndichigara navo pamba pangu vapana veCounseling Boys. Shuwiro iri yekuti vasvike paya pamunoziva. Naizvozvo album launch iriko musi wa30. Tichinese kupai zvizere kuti zvinenge zvakamira sei venue wise. Tichakuudzai kuti tinowana plus nhau yematisheti eDrewmas. Ndinonga muriona ndakarohera imwe tisheti yandinayo ndo mamwe anga achiwanika nemakepi. Musaregedze kuuya kualbum launch. Tichanyase kuzivisai venue mouya kane uwandu hwenyu. Motsigira munozaka bhendi richiri kutanga futi. Hardware iripo ndeyekuti havabhadharisika, munotopinda mahara. Nekuti vanhu vakanzwa kuti kune Counseling Boys vanobvunza ndevapi ivavo, kuti munhu achibvisa masenzi momwe make hapana. Saka ichange iri free show, asi tinokurudzirai vanenge vauya, kana muine mweya wokubatsira, munokwanisa kuva munenge muchivapo, kana
po kana $2 hazvina basa. Shwiro yedu ndeyekuti vapfana ava vaenderere mberi. Saka ndakupe chimwe chikwereti ipapa. Saka tiri kuti isusu nyanga tapedza naika. Tombstone mangwana tapedza naika. Album launch next weekend. Canceling Boys. Ndofunga pama-radio stations Monday Tuesday munofanira kutanga kuwana mimhanzi yacho, uyezve paYouTube panapa ichange iripo zvakare mimhanzi yacho. Then after some weeks tiri kubika zvakare vhidhio ravo rinenge ravapo kuti muvaoneka vapfana vachikwenya. Saka tichiti takanyanya Drewmas Media haimbokwanise kunge iripo imimi musipo. Drewmas Media ndimi, uyezve imimi ndimi Drewmas Media. Nguva chino ndoda kumbokupai kuna Sokostina vambotaura nemi nerurimi rwendevere. Siyajabula ukuhlangana lani izikhathi zonke. Phela angangaziyo elami igama nguThando, intombazane yakho Ncube. Phela namhlanje sise-Tibet ngapho silande phela indaba eziningi esizishiyele endleleni. Silande phela leyana yonkazana ukuthathwa ngeyindluzo okwe-40 iminyaka engu-40 ephansi kwamanzi. Phela ikhona laba bethu abakwisiteza befeka abathi thina singaba amadluzu, thina wathi thina silande bona laba elibaziyo abahlala 40 years, abanye 46, omunye 11 years bephansi kwamanzi. Enye indaba futhi esiyilandeyo ngapha indaba ye-tombstone ka-Dr. Love Matavire leyana esapromisayo ukuthi hayi phela sizahamba phela siyobona ukuthi kuhamba nje sigcwalisise lokho esakukhulumayo ukuthi indlu yomufi ibe phela ingebukekile njengobane ngumuntu ade sishayela phela izingoma la namhlanje ngithemba abaningi liyacula liyazihlabela zimnandi khona ngapho. Saphinda njalo sahamba ukuthi siyobona phela ubaba womufi. Hayi vele ikwazini ukuthi ubaba ka-Dr. Love lokho esaphila, ubaba ka-Dr. Love khona usabve pukasokostina musina kuimba Caroline Dodzo hanzi maswera sei v wangu v zviri sei. Likwazini ukuthi ubaba ka-Dr. Love saphila, usahamba sibili usaphila, kodwa i-problem bekhona ukuthi kasezwa sengumuntu sekhulile, kasezwa kuhle plus amehlo sengani eyesight yakhe sebona khatshana. So plus enye into ayengithemba asazi ukuthi belikwazini ukuthi ubaba ka-Dr. Love ube lesithembo ulebela abafazi abangu-6. Umama ka-Dr. Love phela bengu-S2. Saka hey kunzima muleZimbabwe, kodwa ukatshana kuyahamba. Chichakaoma ipapo naisoko kana munhu une vakadzi vakawanda kawo unenge uchiinvesta. What's the problem? Saka chavanga vachiti hanzi vari mujirichi vangu vakuona kuti aiwa rwiyo tavabvunza isusu rwero rwamunofarira rwemwana wenyu nderwupi, vakasarudzawo ikako rwungori rwiyo havasi mujeri. Hanzina shingi inzwa mutserendende mawira noti ndosonga ungoshitaurawo zvakare kuti unofarira. Akapepuka chatyara zvipembenene zvikarashiya pane kamwe so kanozondibata so ikakundokafarira kekeke kuti riri gwenzi ripi vachisiyana nako ndochema sacheme shumba because vi uri sei unozonetsa dini ndasiya foni ndosaka ndauya live challenge auya here haripo Wendy is here. Wendy ndamuona, Wendy aripo.
So lezimbabwe phela indaba esizilandileyo ukuthi silitshele super Drewmas Media makapenga. siliphe phela ama-updates abangazaziyo. Ngithemba ungahamba futhi ku-YouTube uyochecka usearch phela indaba zonezo uzozithola ukuthi uzwisise lapho esikhona ngoba khathesi sipha ama-updates. Nxa ungakazi uyibone hamba phela ku-YouTube uyosearcha even yona ye-46 ungasearch uyayithola. Dr. Love Forever Missed ikhona i-program yangikhona and kusiya labanye abachiyanayo ama-Forever Missed programs abaningi liyawazi lingasearcha lizawathola phela khonapho. Tingachitaura isusu nawe yamasiya sokotira ndeyekuti mwedzi uno ndewekuzadzikisa zvivimbiso zvatakaita nekuti hatingaripinde denga iri soko. Vanomuka mwamupfugari vapi phela ngenye indaba ade siyikhuluma yalo ukuthi phela lo mnyaka lo ngokugcwalisisa like ama-promises izinto esaziqalisayo ukuthi siziqedise though sihlangana lamanye ama-challenges siyakwazi ukuthi kungabe kusenza kuyimali besiyaphonga ukuthi lapho esihamba khona sifike namhla sifike siyakha siyenza fast but indaba yokuthi ama-resources lathi kuyasihlupha sesisenza sibuthanisa abanye phela sithemba lina abanye liyasithembisa abanye ngabokukhuluma. Alright, message ingazoenda hanzi what's new neshana Stewart zvinyowani ndezvekuti Tombstone ramatavire mangwana teta kutokupa istori tapedza naro Counseling Boys vari kuloncha album ravo next weekend tinenge tichiziva tapedza navo zvakare pamusi mumwe chete iwoyo tinenge tine magroups aiwa tinenge tine vaimbi vanokwana kuita 10 vachiloncha music yavo yatakatsikisa ndo zvimwe zvinyowani. Ngatimbosiyanai nenyaya dzekungokupa zvezvishamiso zvikuitika muZimbabwe zvisina development mukati. Taona machanzi akawanda ari kuteedzera izvozvo isusu tinoda development. Pa10 ini ndiri wechi11 pane vari kuimba enochiki ndechete angangozotenga enkade siyikhuluma mulebheni yokugcwalisisa izinto esaziqalayo. Ngithemba liyakhumbula ukuthi kule counseling boys abafana labana benyanga abade beqalisa phela beshaya phela amagabha namhlanje sebesukumile till today kumele baphumise i-album launch yabo. Ngithemba very soon lizalibona iphuma mhla ka-30. Nxa kulaba ade angafuni kube bekhona lizosibamba sikhona inamba ye-Drewmas Media. Ngithemba abaningi liyayazi sibamba khonapho njalo nje sigcwalisise ukufaka iTombstone Matavire salitshengisa ku-YouTube kusasa izinto zonke lezi soko ndoda kukuzela ukuthi Proactive Africa auya asi inini chandinetsa ndechekuti pataura zvese zvatiri kuzadzikisa handina kumboona mushauri kuti musina kana haranga hapana kana apururudza ari ikoko kuti Drewmas Media makanyanya. Shayangu uya ndewefoni inogara ila moto dodzo ndamuona avapo chairman handina kuvaona zvakare inguva yekurara tovaziva vanohope hanzi gogo Musami haufa tinodzokera asi ukangotudza zvekunoita ikoko togona ngodzokera but hakuna big story rezvi vagere zvavo zvakanaka havana problem. Kandine dzimwe hama dzako dzinogara dzichicomplaina mukoma semushoko vakuda kuti tioneka kuenda kupi kuseni kuno kutoenderekusabhuku vari pedo kanzi naBosp vari pabulawayo panzi ako Drewmas Media bulawayo maisire iko yani ngapa tichitsigirana naClifford kanonzi madyira akachitova anzi kaiwa gweru nebulawayo itai muchitambira kunoko muri kuzvizwa ka wangu vhiya aripo asi vhiya aripo ndambuya vako saka wakuti makadi ambuya munofanira kuya mombondono muzukuru anodanga something akambire nyaya dzacho ndokuchengetera. Aiwa ndo dzimwe dzenyaya dzatinadzo asi tinoda kukudza iti patinobva kuno kuti tinenge takagukuchira zvikurusa. Hanzi nawo kuti ndobva kwedu kupi kumberengwa shuwa here tasvika kumwe kwacho tasvika
kwete kwatakasvika tichirasika zvakaipa patakabva muzvishani ndokubva taroverera kusvika kunonzi kwemablack boots takarasika zvegore rese. Kule nyika ade sengikhohliwe muli eZimbabwe ukuthi lavana ade bekhalela ama-t-shirts kathisa ama-t-shirt maningi umuntu uyaphonga ukhulumisa ezilekhalo efunayo phela ubuye le mali yakho phela yokuthi phela izinto zihambe hayi mupromota wakomana ve-counseling boys vedu vapfana ava vanoda gwara. Plus another thing ndeyekuti patakaedza kuakomodheta vakomana ve-counseling boys kuti vakwanise kunge vachiburitsa album ravo sezvandambotaura kuti ndinavo kwemwedzi inodarika 6 ndichigara navo kumba. Takapedzisira vamwe vacho tatovaemploya mudrumas media kuitira kuti mari kadzibatane kwavanhu nekwatiriwo vanhu vasange vangogara. Ndosaka muchivaona vapfana vachimhanya nemakamera takavatora zvakareka isuccess story. Vazhinji vacho vakutogona kubata makamera vachitiyamura zvatinenge tichiita zvimwe zvacho kuitira kuti mangwana ravo vapfana ava ringe rakajeka vasangokozikeka zoramba rimwe gore. Yikho phela muZimbabwe indaba ade siyikhuluma ukuthi abafuna ama-t-shirt hayi abe khona ama-t-shirt maningi sekhona nithemba libona lengigqokileyo layo akhona amanye ama-colors lizathi kubona amanye ekuhambeni kwesikhathi. Gire zviri sei? Gire aripo? Gire ndeipi? Hamena kutaura nesekuru Simba unovaziva neproblem varombotendei Simba ndavamhoresa ndavamhoresa avo handivakangani hanzi muzukuru wandituka navhii aiwa mucheperesanikanyi sematamo amuri eZimbabwe ndofunga tanga tanguda kuti tikuudzei dzimwe dzenyaya dzatinadzo dziri kupisa. Hanzi, hi team Drewmas Media, can you make some effort to link the parents of the abused boys? Yabvetiza message yacho ma-abused boys happy. Zvamunongoita mukoma kuya kuWhatsApp kwedu motiudza kuti vari kupi. Asi kuziva ndevapi futi maboys amuri kutaura mukoma. Saka uyai kuWhatsApp yedu mubva mangotipa izvozvi tikangokwanisa kuziva kuti ndofunga vari kureva vekuchikoro vekuJonasi. Iye takaruza nyaya yacho tichangokupa hedu update yekuti zvakazofamba sei asi tanga tisipo takauya kuno kwatiri. Saka ndo zvakaita kuti titadze kukupai update yacho nenguva. Kandopaidi kana kuti sevanhu vanoona vaigona kuti kana panewo loya mukati vanenge vachida mubatsira vanhu dai takazoona vamwe vachitibata vachimhanya-mhanya asi isusu tichangokupai zvakaita kuti zvakafamba sei. Hanzi navhi munofanira kuita end of year party. Vhi kutaura chokwadi takambozvironga last year tikatotengeswa zvinhu nevanhu ndobva zvanzi covid zvazodi zvikasvikira kuparara. Saka amen this time party yacho inorongwa nemima funds. Anoronga aripo because mawani Gire grace zviri sei. So pane nhau imwe dzatisina kutaura kaapa tataura hedu dzekwana Matavire. Tine mamwe maupdates atisina kukuudzai like iyoyi yevana vechikoro aiwa tichange tichikuzivisai kuti zvamira papi. Tine mastories akawanda asi imwe nhau yandanga ndichitaura kuFacebook ndeyekuti tine vaya vanobatsira vechivanhu vana sekuru vana mbuya. Kana takupai nhamba tichi nhamba idzi ndedzagogo Nhengi kana kuti sekuru Nhengi kana kuti madzibaba Nhengi, musatore nguva yakanyanyisa musati mavaona nekuti chinoitika mapowers avo tiri kuona vamwe vacho achipera. Pane vamwe vaive mutop 10 top 20 but vanhu ivavo mazuva ano hatichatope vanhu nekuda kwekuti vanhu vanenge vakuchema vachiti hakuna maresults atiri kuona, hapana chiri kubuda. Ndosaka zvakare tichiti
vanhu bhadharai mari, nekuti zvinoda munhu anotogara pasi achiteera kuti sekuru nhingi vari kuita sei, gogo nhingi vari kuita sei, madzibaba nhingi vari kuita sei. Kare taingoita sezviri kuitwa nemamwe machanel, kuti ukangoona n'anga ungoti nayo. Izvezvi takatomuvha a step further. Ndanga ndichiudza zvakare vanhu kufacebook kuti vazhinji vanouya vachiti Drewmas Media muri kubhadharisa mari kuti mutipe nhamba, asi kwakati tikaenda tinonopa mahara. Aiwa, koko munonetsekerera nechiko nhai mhuri yeZimbabwe, munongonanga ikoko kwemahara, munopa nhamba dzemahara. Isu tinenge tichitarisa zvatinenge tichipindana nazvo. Ndapa example yebhazi chawasarira, ndakanetsa neimwe kambani kubva cheGutu kusvika Harare kuchidzi $3, ndobva vadzikisa kubva vaita $2. Bhazi raibva rati $1, ndobva vapedzisira vati takutakura mahara. Enge rinyaya yekuachisana. Saka isusu kana tine chokwadi chekuti tinoda kukubatsirai muZimbabwe, tichikupai vanhu chaivo zvinenge zviripo ndezvekuti tinotoda kubhadharwa maservices. Hatinganyeperane kana kuda kufadzana nenhema kana kudyira uroyi mukunyara, zvinhu basa racho rakaoma. Chamunofanira kuziva ndechekuti tisi takatanga nepurogiramu iyoyi yevanobatsira, vamwe ndobva vatanga kuita vakuti ndeyemahara. Tinoziva kuti inyaya yekudoverana pasi, aiwa kwemahara itai, asi tiri kunzwa vanhu vazhinji vachichema kwemahara uko, vachidzoka vachiti ko sekuru nhingi vakazotora mari $80 hanzi yakwaivhinza vasi kubatika. Plus chimwe muri Zimbabwe mukaona munhu anoramba achikonzi sekuru nhingi, zvinoitika ndezvekuti vamwe vanhu vanoda kutsvaga mbiri chinetsa. Naizvozvoka kana vabhadhara mari, isusu tinochitaura zvisiri izvo, tobva tati nhingi. Ipapo kuti mumwe musiyano pakubhadharisa kwatinoita ndewekuti vamwe vanasekuru vanotovinga vashamarari kuti tiri kuda kubudidzwa. Isusu dzimweni dzenguva munoona tiri kunana gokwe, izvezvi tiri kuchiredzi tinotoita zvekuvafambira kutsvaga veve vanenge vasingazikane, vasingade kushambadzwa. Tikasvika muarea tinotoona mana mambo, tinoona vana sabhu kuti bvunza kunoku ndevapiwa nembiri vamunoziva vanoyatsogona vane maresults. Kwete anotivinga isusu anouya achiti inini ndinogona, inini ndozviti ndinogona. Aiwa, ivavo tinoziva kuti vamwe vakawanda vakutsvagawo mbiri nekutsvagawo basa. Seni ndogona nguyo ndongonzi aiwa kwana Sokostina tambiri ndikaita mari. Asi zviripo ndezvekuti chokwadi chinenge chiri chishoma. Adrien hanzi naAdrien ndeBrown navamwe nendiri wokumberengwa, toda kuiteera zvakanaka. Kana une macontacts ekumba kwaAndy Brown, ndakamboedza kutaura naamara achingojamba, saka yei forever missed yachinogona kubva yatinetsa. Plus ndoda kukuudzai zvakare kuti kana kuine vamwe vaimbi vaive nemukurumbira vakangovigwa imwe iya, tibatei seDrewmas Media, totsvagawo vanoda kudhonetawo, togaisa matombstone, togaisa kamakuva avo kuti pange pakanaka. Alright, mbonde pako Drewmas Media. Right, saka nyaya tiri kuedza kutaura ndeyekuti isusu takazvimirira, titori vanhu vakazvimirira. Kutanga kwatakaita chirongwa chevanhu vanobatsira, chinangwa chaive chekufadza imi mhuri yeZimbabwe nekukupai maservice chaiwo. Manga muchizviziva here kuti kana muri kunze kwenyika, kana mauya mukati Drewmas Media tiri kuda pekugara, accommodation iripo, iri affordable. Manga muchiziva here kuti tinohaiwa futi kuendesa vanhu kwavanenge vachida kunobatsirwa. Kana waenda nesu upinde futi mukiu, unotongosvika wobatsirwa woenda. Ndo unonzi staff. Kana vamwe makuona tichisvika nevanhu mungoziva kuti staff yasvika, hakuna kusina staff. Zviriko kana kuti akatongouya kumba
Africa. Yeah. Saka ndozvatinoita mune Zimbabwe kuedza kuti kana tichikupai service tikupei service inohutsa. Dzimweni nguva vazhinji vanotaura kuti foni yenyu haibatike kana kuti munononoka kupindura. Dzimwe nguva tinenge tiri pabasa. Ndofunga makaona tanga tichishanda takati one day asi takazoona kuti homwe yacho iri kuremerwa ndokubva tapedzisira vamwe vabva tasara taavashoma. Saka zvinoitika izvozvo. Thomas Makion ndakaedza ndakupindura Wendi chikwa. Ndakaedza kubatana naLeonard Shakata ndikaedza kubatana nemwana wacho, but something is coming up. Tinokwanisa kuzokupai Forever Missed yaThomas Makion. Ndo vamwe baba vaindinakidzawo havaigona. Nechatasiya here Sokostina. Ndozvati vazhinji vanokomplaina mabhando hatidi kuvawestira mabhando avo. Vamwe vari pamawifi havasi kutomboda kubva. Hanzi naSamuel mukoma Andrew ndinokuperekedzai. Ndoona kuti ari kutaura kopi kwacho. Kwa Amara Brown. Alright, ndazvinzwa mukoma Sam, ndazvinzwa munondiperekedza. Shingi ndiri kuedza kuverenga zvanyorwa naShingi. Foni iyi kai hamena zvairi kuti hanzi please unzai bank account number dzaSokostina ndikande kamari atenge drink. Alright. Uya kuinbox kwangu Shingi. Ngangauye kwandiri. Atanga bvisa futi makandinzwana. Kero zviri sei hanzi Thomas Makion akandirwadza. Akandirwadza mafiro aakaita. Mumwe wevanhu vakango hamina zvaingoitika paya kuti munhu akabva kuprison agare. Hanzi kokireni Zulu aripi aripo mukoma kireni ndo vanotori nenharo manje. Saka ni muri Zimbabwe ndofunga tatandara naye. Singakavalelisi mhuri yeZimbabwe ndithemba liyakhumbula istori liyana esike saliphumisela yona ekababa lwana ongela lapho kokuhlala khona. Ndithemba siphumisa ku-YouTube silabaningi abaqambileyo. Omunye wabhala ku-YouTube wathi hayi mina ngizaprovide i-cabin, ngabuza ukuthi i-cabin yenza malini. Abanye bakhuluma njalo. Kodwa namhlanje so far silabantu 2 abazamileyo ukuthumela imali zabo. Hayi sizathi silitshengise nxa sesihamba, kodwa phela ukuthi sisukume sile mali enganeni lutshwane liyazi ukuthi kuyahlupha. Kodwa at least nxa kulalabana ade besithi bafuna ukukhipha, kasikeleni kumelele ukuthi uzibani uzakhipha, siqale sibone ukuthi lo ukhuphe okunjani. Khonokho lakho kasibambaniseni abafuna ukunceda. Nxa selithe lina hayi alikukwanisa sithi sibekwazi ukuthi yithi sesicinga sodwa uncedo thina lokho esilakho, ngoba kwezinye isikhathi sesimile sithi kumbe hayi singalivakela phandle lifuna ukuncedisa. Kodwa nxa lifuna ukuncedisa kasibambaniseni ukwenzela ukuthi lathi sihambe sisithi abantu izihlobo imuli yeZimbabwe incede ngalokho. Akusoke kuyangisa ukuthi hayi sithi hanzi naShingi tiite mechanic Manyeruke takamuita wani naShingi another level. Mechanic Manyeruke takarova kudhara. Shingi kudzokera kuDrewmas kumashuro. Maybe angasadati joina. Exactly. Saka aiwa tinotenda zvikuru muri yeZimbabwe. Tangotaura isusu mwedzi uno ndokuzadzikisa zvivimbiso zvatakavimbisa kwaMatavire Thompson mangwana rinenge rapera. Next week Counseling Boys inenge ichiloncha. Vaimbi vekuchitungwiza vaya vataitaura kuti varofana kuburitsa boys maCDs avanenge aripo. Takusakurira kupedza ka mozoudza vamwe vaya varikuridza vasina capacity yekurekoda. Vanotibata tikatera music yavo tikaona ichinakidza, why not? Bhora mberi tinovabatsira torekoda tovarekodhera free of charge mahara. Saka chipo chake chete munhu ndochatinongoda kunzwa kuti chakamira sei. Tinotenda zvikuru Sokostina. Ndichiti
tatenda taonana maita basa. Tinotenda nerutsigiro rwamunopa Drewmas Media. Drewmas Media ndimi, Drewmas Media tisu. Together we make it. United we stand, divided we fall. Forward ever, backwards never. Asante sana. Goodbye my friends. Okay, tisati taenda kahanzi Taoneka soko. Hanzi nani? hanzi na silent nagogo vangu vari kuda kumbomhoreswawo pamhepo vanhu vachinzwa, asi haana kuzotaura kuti gogo vake vanonzani. Saka haana nyaya. Chingoti gogo vasilent. Gogo vasilent makadii. Pane mwari uda kutaura neni here tisati taenda? Kana vanhu hanzi sando dzenyu silent azoti chiko mamessages achaita achitiza. Goodbye my friends, vakamboonana. Kasongo ikako karipo panziyo dziri kubuda ipapapa. Kasipo chete ndeke Drewmas Media ine dzidziso. Akatirovera kasongo ikako vanonzi mukanya. Vakangouya muHarare ndobva ndavati munokwanisa here kutiitira kamba kakadai so, ndobva vatokarova tiri mumotokari. Saka vazhinji vanokatsvaga ko kamba aka kari kupi, kambo ikakoka can't get. Tiri kuvatsvaga mukanya, foni yavo haichaite. Tiri kuda kuti tivaite another level, vataure nemi mhuri yeZimbabwe. Pachine mubvunzo here naisi Costina? Mubvunzo hanzi magood night. Karo magood night awandisa. Dodzo urare zvakanaka dia. V urare zvakanaka. Gire Grace urare zvakanaka. Shingi urare zvakanaka. Talent. Hanzi nafadza ichi dindi hamuendi zvekudaro isusu tichingosvika. Fadzai. Ndokwasa hangu kukupa WhatsApp tichitandara nekuWhatsApp. Hanzi naNorman mutitsvagirewo R&K. Aiwa Norman tanga tiri naye mukomana akataura kuti izvo zvanda kugadzira kutaura. Handitakudzai kwatiri takatosvika kubridge tikataura one of the guys akati musi wa6 ndo patokwanisa kukupai another level. Saka tarisirai another level yeR&K. Kana tazoona mumwe wacho ari Cape Town, aiwa chakaipa panenge pasina. Inini chipo chekutamba ndo chandisina, asi chino chekutamba chiripo. Chai ndofunga bhatiri rapera kai. Adrian ndanga ndisina kuti bye bye. Hanzi naBridget pamoyo ndimhoresewo mukoma Andrew. Bridget, zviri sei? Pakuzoti papo wandipeta. Wakundifungisa zvino. Andifungisa chero. Right. Ndofungidzira kuti pachine here mumwe ari kuda kutaura neni. Hanzi naBridget, thanks, ndafara zvekuti mukoma neshamba. Una kutaura pekuti opa ka? Opa. Aiwa tinotenda Bridget nerutsigiro. Hanzi naPauline neniwo ndimhoreseiwo. Matoni Matambo. Okay, zviri sei? Ndozovana Matambo akawanda. Anogona kunge ari mumwe wehama dzangu dzandoziva. Neniwo ana Constantia vawandisa. Saka mukoma Andrew chingoti munhu wese. Munhu wese. Hadzina masendere munhu wese. V ndagona chiko gogo vangu. V urare zvakanaka dia. Ndinotenda nekuva newe, ndinotenda nekutandara. Aiwa mangwana tinenge tiri murodhi kumhanya V enda ako kuinbox. Maiwe, hanzi nditewo good night vanishamba. V inga ndataura vani. Gogo. Ngedzai mangwana tiri kumukira kunotaura kane njuzu tikunzire kuti njuzu dziri kuti chii. Saka morara zvakanaka veduwe, tatenda taonana.
Aluta continue forward ever, backwards never. Asante sana, tinotenda nerutsigiro rwenyu. Drewmas media, yakanyanya. Drewmas media, yakanyanya. Handibve panosvika mabva ndikaona pasisina vanhu apa ndobva. Sekuru Gora. Nhai vedu we ko tine vanhu 78 tiri kuti vanhu sedai munorara asi chii nhai? Rekedza ndimbona kana ndichitaridza flow ana anoramba aripo here. Ndaichifukidza ndikambotadza flow ka. Mamessages acho ka veduwe asi chii nhai? Super wati chii shamani? Wati hauendi usati wati mhoresa? Hanzi flow iyoyo tinoida. Dadakis. Super. Andita kuridzirai goodbye my friends ka. Kamida tikapame futi. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Welcome onana. Teachers onana. Ndamboedza ndiverenga messages but wandilaro kuti ndeyekuti pakaipa. Goodbye my friends. Welcome onana. Teachers onana. Nerimwe zuwa amadzangu. Ini ndopinda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe